kulendi bata yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV apo patinokupai ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika muri yeZimbabwe. Ndauya nhasi pane nyaya iri panapa yandiri kuona iri kutaurwa nemufesi uyu anonzi Baba Jukwa, but a lot is going on already in Zimbabwe. Saka ndangoti kana nyaya dziri kuitika kunyika kwedu uko ukazonzwa vanhu vakaita sana Baba Jukwa vakutaura, tichida kuteerera kuti zvinhu zvaari kutaura ari kubva nekupi achienda nekupi. Ari kupa warning kuna Vice President Constantine Chiwenga, ari kuti zvoni Chiwenga is in serious trouble if he ever trusts Biti, Timba, Monzora, who are all ED most dangerous spies. Geza Sarwaka paid the ultimate prize. Ndo shoko riri kutaurwa na Baba Jukwa. So most of the times ndona vanhu vakawanda munotanga kuti but iye wacho anenge anotaurawo zvekupenga Baba Jukwa wacho anenge achiita sei. There is this post yandangoti ndingoidzokera pamashure so that mubva mazonzwisisa kuona kuti munenge muchidhila nemunhu akaita sei anenge achiwana information kupi. Saka ukaona tunhu twakadai so twakutanga kutaurika unenge une kutemba kana kakunzwisisa kuti pamwe munhu zvaari kutaura izvi zvese zvikaizvi zvine kauchokwadi nekuti anenge azviwana kupi kana kuti this kind of information anenge achiwana chirudzi achiwana kupi. This post akabudisa musi wa4 May yandakushitaura nezvayo yatiri kuda kuita revisit 4 May mugore ra2022 tisati tatomboitwa ma-elections aya yakazoitwa 2023 mukunzwisisa. Saka kuri kuti panenge patoni almost gore and something zvaitika zvema-elections. Akadedzera kuti save this post 2023 election. Those who have ears to hear, let them hear. CIO projected stats: Chamisa 74%, Mnangagwa 26%. But ZEC will announce Chamisa 41%, Mnangagwa 59%. And the Mahere underground faction is planned to boast around town that they assisted improve Chamisa's 2018 parliamentary figures from 34% to 41%. And Chamisa and supporters will celebrate this, not knowing he has been duped unless you are naive. All this evident in Musasiwa's latest suggestion that he and Fadzi joined in order to improve its 2018 electoral disaster. Who utters such garbage? More evident, this Mahere Maga is just another Pollard currently running outside government. In 2013, I told Tsvangirai not to go into the election. He did not listen. That's a total different discussion for another day. And I'm not suggesting Chamisa should quit. Those who have ears to hear, let them hear. But it's not that 2023 makazohanzwa mani ginari kuita saka but mukatasa kuti zvinhu zvaaitaura izvi isusu takuzoteerera asingori just ma-predictions ekungoti he's predicting kungoti pamwe zvinogona kuzodai so kana kuti ari kutaura zvinhu zvekuti ari kufungidzira. Inini ndinonyazoteerera ndonzoti munhu ari kuti kudiko kana munhu aritaura zvekupenga inini munondiziva ndakasiyana nevamwe vanhu vese vanotaura news zokuti achitaura anobva ati iwo zvauri kutaura iwo ndezvechakati kana kuti unongotaura ubva ngoti inini ndikatotaura ndotobva ndatokudza kuti uyu aritaura zvekupenga ndozvanditora ndigone kutaura ndichitenderera kana kuti ndichitanga ndiri kunyara kana kutanga kuda kuita chiramu kana kuti kutanga kuda kuita kunge mukwasha kana kuti uda kuita kunge murora ndinongoti gaga ndobva ndatoti gwa ningi ndewe kupenga pakadai ningi ari kuita zvekupenga zvakadai tichitofambisa shoko tichitoenda takadaro. Ndo zvandinongoita since day one, ndo zvatine tiri panapa ende kuna vanhu vakatotifarira tichitaura chokwadi. Saka muri yeZimbabwe une zvinhu zviri kutaurwa zvese tidzokere papost yacho iri kunetsa. Because I wanted to show you something kuti vanhu vane zvakawanda zvavanenge vachitokomenda paissue iyoyi yacho yana nigirikini iyoyi. Umwe ari kuti hanzi iwa ZANU-PF project. Listen, this is another problem inoitwa nevanhu vari kuopposition. Baba Jukwa agara atori munhu wekuzanu. It's not someone akatombogara auya kuopposition. Izvi zvinhu munofanira kuzviziva. Vanhu vari mukati variko kusaka ukati you are ZANU-PF project, it doesn't make sense. Izvo zvokuti you are chakati project ndo zvatadzisa futi nyika kuti toenda umberi because umwe munhu arida kukudza izvo. For example ndikakubvunza iwe kuti nyaya dzacho dzemuZANU-PF dzacho makasadzunzwa nemunhu ari kuZANU-PF munoda kuzodziziva sei? Modziziva sei?
Unozvafanira kuti iwo painetsa nyaya dzanageza naanani nyaya dzimwe dzemadhosiya zvakazonetsa zvese zvaiitika zveshe muchitanga kupemberera muchicelebrate dai dzisina kubuda nekoko maizodziziva sei nyaya dzacho imbondiudza iwe mimi kuti maizoda kuzodziziva nekupi. Atisi kuti munhu akanzi ndewe ZANU-PF chatoo chimwe chinhu chokuti achitotaurike nacho kana kuti sei chero munhu akanzi ndewe bato ripi isusu tinototsvaga nyaya yako yese totonzwa kuti kuri kumbonzi kudii kwete kungotanga kungoningirina. But imagine kuti munhu akataura izvozvo 3 years ago achiti iwe ZANU-PF project election isati raitwa election baratoitwa saka zvakazofamba sei chambiso chakanzi awine here andimuzviona. Ndo zvinhu zvatiri kuda kuti tinge tichiita sei tichitarisa nazvo. Pane vanhu vakataura anzi they know that Kuda Fadzi are modernizing the campaign, so the plan is to decampaign the two. People should stop listening to prophecies from fake pastors and so-called prophets. ZANU will never go as long as junta is around. Definitely leaders will change in Zimbabwe only within ZANU-PF. Ndo mamwe mashoko aitaurwa nevanhu zvemazuva acho vachisimbisana zvavaisimbisana. Mwari kuti you are like a prophet who tells me one day I will die but pasina kundiso. These posts are useless without a solution. You obviously know Fadzai is one of the strong individual in Triple C. Your intentions are to cause harm. Auna diri iwewe ndizvo zvavaipindura nepapo ende zvanga zvitori right panguva yacho iyoyo because pane zvinhu zvinonzi zvataurwa panguva ipi. Inini zvangu most of the times I like zvinhu zvinotaurwa panguva yedu isusu pamadhezi edu. Ndikatonzwa munhu akutaura ndototi azvitaura pamadhezi edu kuti ndototi aiwa ndo mazuva akanaka kunge uchirarama munguva iyoyi zvikataurwa munguva yedu nenge uchirarama. Inini zvangu I feel so good handiti mukunzwisisa. So this is not the issue and this is not the reason why I'm here. Regai tidzoke pane nyaya yatauyira panapa tinzwisisane yaari kutaura. Point yake ari kuti Chiwenga is in serious trouble if he ever trusts BT Timba Ngonzora, who are OED most dangerous spies. Geza Saruaka paid the ultimate price. Saka tiri kuti chii panapa. This guy haasi munhu wekuti ari kungotaura zvinhu zvaari kurota. Saka uchinzi kune kamwe katrust kari kutobuildika kekuti pamwe Chiwenga ari kutokusumudza mahopes. Why ari kutaura all these things? Chiwenga akatogara abuditswa musystem as long as bill number 3 kuda kuvaruda vaamenda constitution zvikangobudirira chete Chiwenga anenge asina dhiri. Ndo zvinhu zvamufanira kuziva izvozvo. Chero ungaita nharo zvakadai anenge atopedzwa career yake kupedzisira. Zvinhu zvacho masteps acho akatotanga kutoitwa kudhara unachiti aiwa hazviitike miremoni zvichabvandorana zvakatadza kubvondorana. Umwe akati miremoni zviri kuzonoudzana mangwana chaichaye pari kuzodaiso madhezi aya paibuda kubuda dhosiya no pacho zodaiso nyika inenge yatonaka. And I was like nyika ipi yamukutaura nezvayo isusu toziva zvinhu zvine zvichiitika mani muchiko chakadaro ichocho toziva kuti something is about to happen but not maitikira amuri kuzotaura kuti zviitike izvozvo. Saka Chiwenga wacho anenge asina power, army yacho inenge isina power mune zvinhu zvematongerwo enyika inenge yatobudiswa musystem kana zvebill number 3 zvakaitika. Saka kana iye ari kuti nzada build a trust in these guys vari kuita sei? These guys ndo vacho vari kudefenda constitution, ndo vanhu vari pamberi vari kudefenda title. BT Timba Ngonzora, I don't know Maduku kuti sei asina kuiswa ipapa pa list racho, so maybe Maduku is not part of the scam, part of the system, part of the noise. But Maduku tukuzo ndo vamwe vacho vatori pamberi vekutobudawo vachitoti ndarowa. Muri kuzviona? Handisi kuzoti sei vasina kuiswa ipapa. Ende paskiriro riri handisi kuzoti vari kueda kuedza kutaura kuti Chiwenga here ari kupanana mari nana ningirikini kana kuti ari kuita seiko vanhu vari kuda kushanda navo here kana kuti vari kuita meetings. This guy haasi munhu anongotaura zvinhu in parables. I think inini ndatotaura handisida kuzonzi ndakuzokotwa ndozindisati kuna vanokota but vanongokata kapisika kuti hanzi ari kupuhwa mari nangirikini hanzi uyu ari kupa Chiwenga ari kushanda neava kuzodai. So I'm not here for that. I'm not here for drama. Handisi kuda kuita zvemadrama panapa nakuti tingotaura zvinhu zvingoripo paground zvingori pajekerere izvi tongoti tozopedzerana zvimwe zvacho kumberi zvinenge zvazobudikira zviuya zvinenge zviri mberi vanoda kuzokomplainawo muchingoenda makadaro. But inini so far ndatotaura zvinhu zviri kutaurwa nababa Jukwa panapa kunzi Chiwenga ngaangwarire vakomana ivava vabiti Timba Ngonzora hanzi vari kunzi
OED most dangerous spies. Ndinombobvira ndakambotarisira kuti one day panapa tichitaura nyaya dzakadaro kana tichauya tichinzwawo nyaya dzinenge dzichiitika dzichitaurwa mataurirwo iwaya zvinzi vanhu ava maspies anigini zvakaoma vanozivana vanhu vese varinga vari kuZANU-PF. Musasapedze nguva muchiti baba jukwa iwa ZANU-PF project zvoona kuti pfungwa dzako dziri limited ndokwaatori ikoko ende zigosti remupati momo rekuti rinenge rakatogara kana mumabhenji momo pachitaurwa zvikutaurwa so rakagara pasi rotanga kubuditsa manje zvinhu zvaro kuti right mazvinzwa ero hanzi zvakati zviri kuzodai so mazvinzwa ero hanzi ningi pakatombofungidzirwa vanhu vakawanda chinzi ndiwe ningiwo but zvese zvakashaya maturo zvakashaya basa. Without wasting much of your time sandaenda hangu mhuri yeZimbabwe regedze ndikutobva ndatongozivisana nemi panapa. Tine vanhu vese vari muSouth Africa muno vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana kuti mastudy permits. Ndiri kuti education research ndiyo vari kugona basa iroro. Vabatei nhamba ndidzo dziri kubuda pascreen idzo ugara wataura nawo unongoti mukoma Owen ndanzi naCoolient ndimi muri kuregister macompany muno muSouth Africa nekuvhura maFNB business accounts. Ndibatsirewo ndiregisterewo vanobva vatokuitira uri kwauri ikoko vari kwavari ikoko hauna need yekutravela uchienda kunovatsvaga. Saka gara waita zvinhu zviri right zvakarongeka wongotaura needucation research namukoma Owen vokubatsira ipapo baba hazvisi zvinhu zvokuti unozomboswera uchimbonetswa iwewe. Ende kune vanhu vari kunze kweSouth Africa vari kuda kuregista macompany South Africa ngoma ndiyo munokwanisa futi kubatsirwa namukoma Owen. Asi make sure kuti passport dzenyu dzinofanira kunge dzoita chidhindo chinonzi entry stamp, chidhindo chekuratidza kuti wapinda munyika yeSouth Africa. Ndizive kuti muda kuzviita maitira api kana kuti muda kutravela mupinda muSouth Africa moitwa zvinhu zvenyu but it's up to you. But chandangoti advantage iripo pakuti iwo ndozoti unogona ngowasvikira kana kuCape Town kana kuti uri kurimwe kwauri kana kuti uri kupi wasvika kana kuLimpopo wasvika kuri kuMessina urikuda kuitirwa zvinhu izvi namukoma Owen. Gara wavabata vanokubatsira uri kwauri ikoko handiti ivo vari kwavari ikoko. Saka vabatei vakubatsirei.